Mnangagwa chitonga. Chitonga. Pasi le madu. Wow, thank you. In a provincial structure, they are not my DCCs. So my DCC and my districts are not Tokamirwa, they are not my secretary for youth affairs. Though I know manager, mobilization edu background, but my district edu akaita sema coding, Mutare, Chipinge, amongst others. Kuno kumanika nentine 8. Mnangagwa wakaona kuti mobilization inoitwa nema youth, and the youth ndo ine majority nyika muno. Saka tinoda kuatenda neko recognize kuti ma secretary for youth affairs iwayo aipower nema motorbike, so that basa rawo rekutenderera vachimobilize ma youth rireruke. Anobatsira futi zvakare kuti kana kwaita matambudziko tinokasika kuabata kuti kurenda mudziko rei ma youth affairs anokasika kuita responsive, so that it's also leadership tizive tibatsire ma youth anenge ari background. So the program is being done across the country. It's being done across the country. Pakaitwa launch yekumasvingo yemunhu mutapa housing scheme. Ndo pakabva pabuda kunzi Mnangagwa vakatengera ma secretary for youth affairs eZimbabwe yese mamotorbike. Asi uno seManicaland tatati housing scheme yavo ichiburikidza nema program iwayo yemabike yanotwa nhasi tapa youth affairs. And after this we know kuti my youth benefits from zvakaita sehousing nemastands. As you know, kuno kuChipinge takatoita already the housing scheme yaMnangagwa yakatoitwa kuChipinge. So we are saying kuti president paanotaura zvinhu havangotauri, vanotaura vaine action inenge ichitera mashure. Okay, ko program yemastands pane mvumo here munyika Tirikutarisira kuti kuno kwaMutare kuchange kuine something coming, kwaRusape tirikutarisa futi zvakare nekuBuhera. There are many other areas pavakataura kuti ma youth ngawane pekugara pavo. Vari kutarisira kuti at least ma councils edu within and around Manicaland vese vanoita passing out ma stands vasangosiyire ma land barons, but vasiye portion yekuti youth, because the national youth policy inoti at least 30% yema stands anga ari reserved for my youth. Vakafara singaita vataziva kuti vanokoshesa mayouth. Achatibasira pakuti ndidi kana kanzira kadiki ba pese ndinopinda ndichisvika. Tenda president motorbikes because zvaitoomera kufamba district. Kuchipinge kune makomo, kune kuti hakufambiki nemoto, but saizvo izvi ndinonzwa kufara nekuti handina wadhinja kundikana kusvika even pane bvudzi yakaita sei chero pane rodi rakashata sei motorbike inogona kupinda. Ndinofara zvakanyanya nekuti zvese kwatakaita pana president semayouth affairs ndakasanganawo ndekuti pamwe pacho vanokumbira mota nekupiwa mota, but vakasitarisa rodi yataichifamba nayo vanogona kuti mota yakafanga kuti haina fuel, ende pamota paida fuel yakati wandei, but pamotorbike tinogona kungosimudzawo tega, chero kungoti waendawo kumariki unogona kungowana 2 liters wakupasa kutraffic. Saka zvinhu zvinofadza zvakanyanya. Dei varamba vakadaro chishure redu chichiti varambe vakafamba sekuti vaisangana zvinofana kufamba chakaisikachekufambisa, but izvezvo zvane chekufambisa, saka tinopa kutenda zvakanyanya navarambe vakadero.